Right. Makadi muri Zimbabwe. Welcome to Zim Reality ITV. Pana patinobata nyaya dzakasiyana siyana patati chikudza zvinenge zvichiitika matiumana ose enyika. Ndofunga munoziva madheza pfuura ndakambonge ndine imwe nyaya ndakaya nayo panapa pa Zim Reality ITV. Nchitaura kuti pana mugari weku UK akazinga akushaya nhengo yake. Takaitaura panapa nyaya iyoyo takazota interview namadzibaba Moze vakaitaura nyaya yacho vakaipindura, but still ndakangona mandine kakuda kudokwaira kumbosangana nemumwe munhu akambobatsirwawo namadzibaba Moze. Saka nhasi ndakwanisa kusangana na mukoma fungai kuti titaure timunzo kuti wakabatsirwa sei, dambudziko rawo ranga riri sei, zvakafambawo sei, ndo nyaya ndinayo panapa. Saka ndongotanga nekuti makadi zvenyu mukoma. Ndiri pangu mukoma makadi yenyu. Awa tinofara. Welcome to Zim Reality ITV. Saka izvozvi ndira mukoma fungai vane nyaya yada kukudzewo nemashandiro neexperience yavakaitawo mushure mekunge vashanda namadzibaba Moze vachitaura kuti dambudziko ravo ranga riri rei, vakazoribatsirwa sei, chii zvanga zvakamira sei. Saka asi sandatanga kuzovabvunzawo zvimwe zvinhu 1 2 3 zvandichavabvunza dati vatanga mbokutsanangurirai dambudziko ravo uyezve kuti madzibaba Moze vakakwanisa kushanda naro sei dambudziko ravo ravakanga vainaro. Saka mukoma mungakwanisa kuudzawo here mhuri yeZimbabwe kuti dambudziko renyu ranga rakamira sei uyezve makabatsirwa sei? Dambudziko rangu ranga rakaoma mukoma. Idambudziko ranga riri dambudziko hombe zvekuti ndandasvika panguva yekutoti ndaomerwa neupenyu. Ndandisikafunga kuti dambudziko iri richapera, asi kwa zvinhu zvakazopera manje. Chekutanga regai ndiri kuti mukoma, munhu anonzi madzibaba Moze mutumwa waMwari zvechokwadi, munhu akatumwa because akakwanisa kundipedzera dambudziko rangu. Right, dambudziko rangu inini rakamira rakadai so. Inini ndine madzimai angu andakarora ndofunga tatova ne7 years tiri tese. Saka pa 7 years ipapo tiri tese tanga tisina mwana. Ende zvatika ndezvekuti madzimai angu aingoti akaita pamuviri papanongosvika 6 months paipe toda kupinda mu7 months nhumbu yaingoti tsakata yobva yabva nhumbu yaiya pamuviri paipobva. Ndofunga zvakaitika runenge kechi 4 times zvichingoitika zvokuti ndatoti wakomana. Saka ndo hwawo upenyu hwacho here, ndo wanana yacho here kana zvichingosvika kudai zvisina kumira mushe. Pamwe pacho pekupedzisira pacho yekupedzisira yazobva kekupedzisira vakatoita kunge kusununguka chimwe chinhu, so chachisinganzwisisiki kuti uti mwana, kuti uti chimhuka, kuti uti zvasingatonzwisisiki, zvokuti zvimwe zvacho ndanda kutotyawo zvekutoti zvimwe zvinhu kuzvitarisisa tsoka unenge wakato hauzozvitarisisi because unenge uri pakutotya. Right. Saka madzimai wangu handichazivi kuti pane pawakaenda kuti wakaonawo nhamba dzamadzibaba Moze kupi. Ndakazonzwa kuti madzibaba tadi tambofonerawo uyu mutumwa wotiri kungonzwa kuti madzibaba Moze. Inini semunhu anga asina wimbo nemaprofita bcause ndandamboshandirwa nguva yakangoreba kwandaimbobetsirwako zvisingaiti, zvichingoramba zvingodzokororoka chingonzi aiwa zvaita but problem yanga isingaperi. Saka ndichibva tamufonera madzibaba wayo ndakozamawo kuti timbofonawo tichibva tafonera madzibaba Moze wayo. Tafonera madzibaba Moze wakabva wanditi inini kana muchikwanisa chiuyai kuno kuti tidini ndikubatsirei, because kuti dambudziko renyu rinoda kuti ndikubatsirei muripo imimi wacho muchinyatsa kuona mubatsiriro wacho munoita tiri pamwe chete. Takabva tatakurana namadzimai angu aya tichibva taenda kwamadzibaba Moze. Tichisvika kumadzibaba Moze wakati inini handisi kuda kukuudzai nhoroondo dzakawanda, asi ndichida kuti ndikubatsirei padambudziko renyu ramadini ramafambira pano. Right. Madzibaba Moze wakatipa miteuro yawakatipa, imwe wakati endai munoita zvekuzonogeza makumba kwenyu, imwe yacho yava ingori miteuro yekuti tatangonzi tonoshandisa tiri kumba kwedu ikoko. Right. Tichibva taenda kumba tibva tanoshandisa miteuro yase kutsanangurwa tanga taitwa namadzibaba. Usiku kuma12 ndo pakazoitika chishamiso chakazondishamisa zvekuti ndo pandakasisa kuzoona kuti madzibaba munhu anotumwa zvechokwadi. Inini ndinogara namai vangu, inini mai nyakundibereka. Saka pamba patinogara mai vane rumu yavo yavanorarawo, inini tinorarawo kwedu nemadzimai angu. Saka takarara koinorara mai kuti akatanga kunzwa kubhedroom kwamai kwaikuitwa noise yekuti kwaichemwa zvekuti mai waichema kuchema cheko. Tichibata kochi mai vari kuchemera gatinoti mai vari kuchemera kusvika kuda kuti nokadho mai chivhura dho mai wachatogone kana kuvhura dho. Takazoita dho kutopwanya kubva tapinda mukati mamwe namai tichingopwanya dho tichiona mai dumbu ratozvimba kutozvimba zvekuti kana hembe dzangu wakapfeka wangu wasisatokwana, dumbu razvimba kuzvimba cheko kudai so. Tikati kochi kwakomana takutoda kumhanya kuti tingaita zvekuchipatara tichitsvaga mota titakura mai tiende kuna kuchipatara. Pamwe waruma tambotaisa kuti pamwe pane chinhu chawaruma tiona kana mai vari kutongochema. Ndiri panguva yekuti ndichitsvaga mota kudaro ndo pakatanga kubudisa mai handisizi chinhu chawakazvara so semo chine chinhu chakambenge chazvarwa nemadzimai angu aya ndo chinhu chakaitwa kusununguka so chinhu chawakazvara chiti chinhu ichocho chakambozvanga chazvarwa nemadzimai angu. Tikati chiko chiri kuitika pana
pawakangosununguka chinhu icho chiye chaukabva watanga kutorasika njere sokutopenga. Asi chinhu muzera wacho ungokaita songofanana nemuzera wechinhu chakambozvarwa naamai kana kuti ya zvimwe chete zvino tingangoti exactly ndicho chinhu chakambenge chazvarwa nemukadzi wangu icho cheche. Ini ndakutoshaya kuziva kuti paipai ndochiita sei manje panapa pakangozvara chinhu cheche kwakutanga munhu akutopenga so akutorasika njere zvokutoti takatozoita kutozosunga kuti titozorara musi wacho takatozorara takaitawo kutosunga ndabva tasunga mai wedu waya tatoitawo kusungirira zvokutoti kana simba rawangaona racho rarisisina kutomira mushe ndopa ndakazoti rega tifonere madzibaba bhozi madzibaba wangu wakandongovatora zvikanzi kana mashandisa mutauro kana pane zvimwe zvemunenge masangana nazvo imwe muchidi chiregai kuzogarai nazvo munondifonera muchindiudza kuti pane zvamunenge masangana nazvo here kana kuti zviri kuchinje pane zviri kuitika here. Ndafonera madzibaba wayo ndikati madzibaba ndo dambudziko randasangana naro kuno. Madzibaba akati harisi dambudziko iroro imimi chikwanisai kuuya namai wacho kana muchikwanisa takurai mai vacho muuye navo kunoku kana mauya navo kunoku ndokubatsirai muri pamwe chete sekuti wanga uri usiku andinokwanisa kuenda kwamadzibaba usiku ndakazongorara but takarara zvekutoshinga vatamukira makuseni ndo petakamuka kuchienda kwamadzibaba namai wedu takatoita zvekuti takatowasunga tichisvika iko kwamadzibaba kuya madzibaba ndopo wakabatsira mai wakati regai nditange ndadini ndabatsira mai wenyu waite zvakanaka. Madzibaba ndobva wabatsira mai veve titori pakutongobatsirwa wada takanyasototi ko zvinenge zvakutoita zviri kutochinja kwako mai wewe wachaita zvakutotomoka zvaingotaura zvatopera watobva wabatsirwa zvapera. Ndo patakazonzi namadzibaba nyaya iripo ndeyekuti padambudziko renyu ramanga muchinetseka naro rere ndakuda kuchikuudzai munhu wacho ndiye munhu aikonzeresa maproblems amaisangana nawo iye mai wenyu ndo wanga wachikushandisai kuti zvinhu zvenyu zvaita zvakanaka. Mai wacho wanotoripo zvekuti mai wacho hawana kana kutomboramba kana kuti wakangobva watobvuma zvikanzi zvechokwadi ndizvozvo zvechokwadi because iwo semunhu anga asangana nedambudziko anga uda kutobatsirwa dambudziko roriya zvinhu zvabuda pachena ngatoti ndaitodaro zvechokwadi. Asi isi chatakazonyatsa kuona ipa ndechekuti wanga kuita kwaita wakanga wachiita wasingadiwo because iwo wakazototaura ipapo zvikanzi wakanga takatozoudzwa namadzibaba kuti wakanga wane mushonga umwe wakanga wanopiwawo because mai wangu wanoita zvechikuta ini ndimbuya nyamukuta wanoita zvekubatsira saka iwo wakatozotaurawo zvikanzi zvechokwadi mushonga ndarisina kutozoti uchakonzeresa kumuroora wangu ndaifunga kuti ndiri kuwandudza basa rangu semunhu anoita zvekukuta kuti basa rangu ridini riendererewo mberi. Asi iwo paita chinyamukuta waibhadharwa ya wanotobhadharisa saka maybe saka mishonga iyo wangu watora ingeri yekuti paunenge wachiita basa rawana makastoma akawanda ndo chokwadi chacho ichocho chekuti waitoita izvozvo zvekuti waone makastoma anenge akati wandei. Hey, pakaipa ndofunga muri kuzvinzwira muri Zimbabwe nyaya yekuti wana mukoma kuti ndo dambudziko rakasangana nawo rakazobatsirwawo nani namadzibaba Moze. Zvinotyisa zvinovhundutsa anditi kam. Saka still ini ndingori papa kungokuudzaiwo nekukubatisai zvinenge zvichiitika mumativi mana enyika yeZimbabwe inoyi. Saka izvozvi mai vari kupi? Mai iko zvinezvi vari kokumba. Alright, izvi vari kokumba asi zvimane mwana kana kuti ya iko zvinezvi ndo zvandiri kuda kutenda zvandiri kutenda mutumwa waMwari uyu kuti munhu anoshandiswa naMwari zvechokwadi because kubva ipapo patiri kungobatsirwa nanhasi andichatombomira kuenda kunobatsirwa nawo because kubva ipapo ndakutongoda machinongobatsirwa nawo izvi tatova nemwana ndofunga tatova nemwana atova ne2 months izvozvi zvandandisa ndamboita paupenyu hwangu ndakazokwanisa kubata mwana kubudikidza namadzibaba Moze iwawo. Aiwa tinongotenda Mwari. Aiwa zvinoda kutendwa aiwa ndoda hangu kutenda ndiri kuitwa namadzibaba Moze. Muri Zimbabwe ndofunga muri kuzvinzwa zvikuitika muZimbabwe kuti madzibaba Moze vari kubatsira vanhu vakawanda wakasiyana siyana vana matambudziko akasiyana siyana. Saka pachinge paine mumwe ane dambudziko rake rari kusangana naro aiwa nguva ndiyo iyi namba ndidzo dziri pascreen idzo munokwanisa kuita se kungowabata ipapo asi kuna vasingaita se vanogona kukopa ndinogona kudzitaura futi panapa kuita kuti muite se mudzizive namba dzavo dzavanobatika pamafone calls dzoita idzo 0774 79 797-332 ndigendidzokorodze futi 774-797-332 ndo namba dzavanobata kana pachinge pazenge painowana dambudziko rakewo rada kubatsirwa namba dzamadzibaba Moze ndakusiyirai ndo pavanobatika panapa. Ndo zvanga ndinazvo pachirongwa chanhasi chezvinenge zvichiitika muZimbabwe paZimu Reality ITV ndo nyaya yanga ndinayo nhasi yamadzibaba. Ina ndowanzoti kuti hangu zvinhu zvisina evidence zvisina umbo ndo wanzoda kuuya nezvinhu panapa zvinenge zvine umbo ndosaka ndati
nyaya madzibamhozi yanetsa again ngonotsvage mumwe munhu aitaurawo kuti Sparks ndakabatswa nemadzibamhozi so ndakati aya mai isi danger again ndidrive ndiuye ikokoko ndifunga muri ngozvora izvi tiri mumota ndati again ndidrive ndiende ndinoona munhu uyu akwanise kutaurawo kuti nyaya yake yakamira sei akabatsirwawo sei kuitira kuti basa raMwari rirambe richienda kumberi uyezve vanhu vabatsirikana vakawanda. Thanks for watching. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Ndiripo paZimu Reality ITV. Panongwavha malatest, panongwavha dzinenge dzichipisa, panongwavha zvinenge zvichiitika kumativi mana ose enyika yeZimbabwe. Maita basa mukoma nekundishanyirawo. Tinotenda mukoma. Iripo, thank you.